Situation yapamunyika yeZimbabwe yavakutyisa after we received information iri kuyachitaura pamusoro the abduction the ZINASU president Emmanuel Sitima. Panguva inoi zvavakutyisa kuchonekwa kunzi some innocent souls vamuri kuona varitori vechidiki. Hatingamboti these people they threaten the ruling party nemakuriro yakaita zvingadhiseva kuti these young people vave abducted. Ndisalabira mashoko ari mudanyo panguva inoi tipina in full details which led to his abduction. Don't subscribe or like on the bell icon. Ostaros siziva anoposta this picture amburi kuona raSitima obudanyo rachiti. Just been informed that former ZINASU president Emmanuel Sitima has been abducted by 8 unidentified individuals driving a blue hybrid Honda and a Mahindra and Mabuku. This escalating pattern of abductions is a grave threat to everyone. The regime must account for his whereabouts and ensure his safe and unconditional release. Tuma developments anobuda panguva ino chinoka Sitima is not the first time achinyangarisa kudai achitogwa nevakomana. We don't know kuti iye marutsi ake akakura sei zvokuti maybe ane maleads zvokuti angathreatena the ruling party ZANU-PF, but the fact that is leading a board ine mayouths anoyazozikanwa kunzi they are representing the truth. Vanoda kuti nyika yeZimbabwe zvinhu zvifambe nemugwara zvinobenefita mayouths. Panguva inoi that's why ari kuthreatena the ruling party ZANU-PF. People now they are calling for his unconditional release, but he must be released as soon as possible. He is innocent. Hapana mosha yakapara. Pena kuma social media za huru eni matudiva msuru kuchitiko ichi. Musa kaona subscribe or like, catch it on the bell icon.